See, guys, for the people. Ndauya kuno kumvurwi. Guys, behind the scenes kuseri kokoko ndandichimbonyanya kuenda maziko projects angu. Saka there is a reason why zvangu ndisiri kunyanya kumabudisa izvi because I feel like ndoda kumabudisa pani like a big change inoonekwa kuti tabva apa taenda apa. That's the reason why musiri kumaona, but I think kuti kwandikuita nasekuru bhendo kumwe vapedza nhasi slab roofing yedu kuzoronda ndiriko futi chimboona kuti kufamba sei because patimba pedu taida kutopera. Saka ni takati ndozongoti because and also takazena nemagenerator tikatanga nodhilisa kuti vachisunga maboats wati awaya manatsi avo ndovanga vachiita zviro wese nanhasi futi. I think vanenge vachiita the same thing nekuisa whatever zvavanenge vachisa kupedza imba yose. Ndofunga by tomorrow I'm not so sure kuti vanenge vapapi, but ndo zvandiri kuupdate nayo for the Mvurwi houses. Then kwamusana, the reason why mamusi kunyanya kuona kwamusana is because vanga vakamboshotekwa nefila. Saka nyaya yekuti transport amiro zvazvichinetsa netsa, saka fila vakazoiwana zuro. But pa few days papa muchandona ndichasei ndiriko mwangona kufunga kuti maybe mafavor ndiri kuita. Then kana kuri kwaMazare Washington ari kwaMazare right now akuisa matiles vafambawo zvakare. Saka ndo maupdates angu maprojects angu ese right now, but hamusi kumaona is because ndangomabudisa ka1. Saka kunoku ndokunyanya kuti izi change riri kumanya stereki. Last time patakauya because apa vari pachimini apa uyai uku kumanje apa vava pachimini vari kuda kuzama kuvharisa panapa pese ndo pasara pega. Otherwise mukati mese umu madi mafamba apa vari kutofara kuti vagodi vachinje pachimini icho. Saka kunoku sori zvenyu ndofunga munova musina kubuda mavhidhiyo mutasaukoo apa guys, this thing because chachisina ma-measurements, so chaita zvokuti tione kuti chiosvika papi ichi pachakadhirowa munhu wacho akakanganisa ma-measurements, but chatogadzirwa chilindu chachoni. So now I was thinking kuti suggestion yedu ndekuti bvise this line because chanyanda mudenga, saka chakaita chikaunda sort of, but chachi problem yekuti takavaka sama measurements, saka takaita zvokuestimate, but chikakurisa kufunga kwangu andikuita chakanyanda mudenga because munhu anga oda kudaro. So I don't know, consult with the owner of this house kuti tinzwa kuti chosiwa chakadai here kana kuti chodzikiswa maybe this one line, because obviously pachava something like a count. Saka nindo patiri panapa ichochi chega ichi munhu akadraw plan haasi Washington akadraw someone, saka akakanganisa ma-measurements epanapa. Saka takaagreea nevanhu vese vangu vari panapa including vari kuita oversee this program yepati. So kwese kunoku ndokwamaona mawindo edu aya amira zvakanaka. Hoya kunoku side kunoku ndokwatiri kunoku. Saka this is the dining area yavo yavanayo. Hoya kunoku ndo mudining mavo munomu. This is the design yavo yavakachuza. This is the lounge yedu. Motomboinda ukoko saka ngatokudisturbai. Right, hoya kunoku. This is the kitchen yedu yatinayo. Exit zvichakliniwa zvese izvizvi. Anofanira kukliniwa navapenza madoorframe asara smart. Saka mukutoona kuti panapa vanga vachitopashanda kuti vapese pese. Zvamukuona kusaidi kuka mazino aya anenge achibuda achienda kusaidi. Mafenlight doorframe edu aya atinawo. This is another fenlight doorframe. Saka ndambotanga ndaenda nemi uko ndongozodzoka futi. Handei kusvika kulast room. Vanozviona. Musana mbichana mashuri. So this is the master bedroom edu yatinayo ine. Uyai afamba bichana. This is the master bedroom yedu yatinayo. Iko kune ka closet kachaiswa uko kuside uko. Uyai famba uyai kumusedi. Iyo closet yedu ichaiswa uko ndio ichaiswa ikoko. Kuri suit yawo ino. Right. Panapa takaita futi challenge type of the pit sand dzatakapiwa. Rimwe racho roita sechidhaka. Mukatoriona iyi ndakanaka chaizvo this pit sand yedu yakata white. Then kwakazoya rimwe rinenge rechuru sort of. Harina so atakatotaura kuti atizodi next time. Saka rimwe racho rakaita white ndiro rakazomboshanda, rimwe bharashanda rakaita kunge chidhakadhaka. Saka tobva ipapo hoya kunoku. This is another spare bedroom yatinayo yedu. Hoya kunoku window racho neBIC rapapa. This is the house yekumvurwi, guys, for the people. Let's go and it come. Hoya kuno saka doorframe edu akatofitisira apo vasati vapesa kuti apapo. Hoya kuna kuti vakupikirwa kunoku ndoma vakupikira. Then touya todai. Hoya zvakare kusaidi kuno.
ende mutore pasi even pasi pedu apa taziva kuti pasi very clean vari kutobva wacleana handei meso vari kucleana zvichabviswa zvese izvizvi zvese zvamukuona zvinobviswa zvese izvizvi zvose unopinda wapinda wauya kunoku iyi toilet ino iyi ndomune mune toilet muno matiri muno haninozviona. This is the toilet revhidho ravo iro. Then tobva, this is the lobby nditya wauya kunoku muno muno muchanga munechi muine tab yedu shower whatever zvichange zvichiitika munomu. Saka ni I think ndokuside kunokwangese mukati mamusina kuona last time vabva vaisa futi madoor frame kuti basa riri kufamba ndisika touya. Let's go munomu handauge nda kuratidzai. Then this is another spare bedroom yedu yatinayo ineyi newindi yayo futi zvakare iyi. So as far as we are concerned takumira kuti vaise chi vaise ring beam, okay? Vaise ring beam but vasati vaisa ring beam vanofana kutanga vapedza apa ipanofana kutanga vati makadini unogona kubuda muchichi wevedu vanofana kutanga vaisa chii vapedza apa vapedza vakapodamwa inspect. After inspect adamwa uya apa tazuva. Saka ni kunze kwese takapedza takamudzaidara apa ndo pavari kudhila napo vanopapedza nhasi vakanga vapedza napo nhasi apapa wodi because vanongokopera zvakangoitwa chi zviri papulani because munhu watakadhizana achiti ikabva ichauya yodzoka futi nechimwe chidhina yozosimuka yakadero. Saka ndo zvavari kungokopera zvakaita seizvozvo. So panapa guys, for the people we are almost done. Pafamba zingaiti pane vanhu vaitochiva choti vanhu vakumvuri vari kumhanya vari kufamba zingaiti. Yes, kana imba yatongowa pamusoro peslab kazhinji kacho iri fastiwo futi zvakare hamunozviona. Saka ndizvo zvinhu zviri kuno kumvuri izvizvi ndakuda kuti ndichifamba ndindi ndokuona ndofunga vamwe vanenge vatopa limbi patichakuonai futi paipai mabasa tipei. We are there for you, we are ready. Saka guys, bye bye.